Okay, inyaya yekuitika mastreets inyaya yangu na Gugu na Gulez na Malloti. And one reason yekuti Kismo ange arimo because Kismo akupindura pakuti ndakamudza kuti mwana mai udayo chimamiswa udayo chiprunwa tiza but seka munhu kanenge kane nzara mwana mai waiza kakabva kaita kundibhitira vachamba chavhenza but izvozvo hazvisisina basa. By then Gugu Gulez Mimi Malloti my TikTok account I was trying kupinda pa live mwana mai ndatoka win already my account wakatoa makonde pa TikTok wakatora ka winner but it's fine, I don't give a fuck about that. Ukatotora ukato winner ende zviriko waiza but inini izve zvingwai around kuma 300 rega ndimbogeza ndimbonyaso refresh waiza ndonyaso hagezi ndingambogeza since ndakanzi na Malloti andigeze ndofanira kama musoro every day so apa pandakufanira kumbonopina mbavu ndogeza ndonyatso yandakageza sezvo ndiri Mainini ndofanira kuteerera zvaanotaura Malloti because ndi Gulez kutoti geza mwana mai geza kuti mwana mai geza murume wedu anoenda saka zviriko futi so apa kune magezi anti magezi ariko so apa panamboromira mvura isingayazobuda because Malloti adifafa adi kundona chase uchigeza uchimuwirira yepagasi futi waiza anotanzi anoda zvakachena so apa pandonyaso to inozo kuti unodzingwa nemurume kawaiza Gulez kana chikuti geza unonga chikuti geza alright ndisati ndapesa tsvara nyangu dongova pakashoti Malloti panyaya dzese dzakaitika I thought kuti iwewe uchauya pa social media uchitaura chokwadi but iwewe wakauya panapa pa social media uchinyepa at first iwewe pakabata nyaya yangu Ngende iwewe wakatonditera kwananga Ndiri because wakafind out kuti Ngende anotokorerwa nini zvekudaro uye Ngende anotondida zvakatopfurira. That's the reason why wakuyazontora because waive scared kuti chi ndiani andeve kunze kwenyika varikutora ma information apa paruwaro mai itochishanse pachacho odze zvonoda vodze shiti havana basa waiza and I have seen hanzi zvonzvo hanzi Colourfull hanzi chi Colourfull vanhu vawanda mwana mai sadaro I stand up for myself neshamwari dzangu inini mukunzwisisa Kismo kana basa ndosika matona ndototi paka video akaka ndo last kutokataura because kangoripowo pakuti ndakakanunura kachida unomamisiswa ikuchaja fana kashidano mamisiswa but inini I will come with the whole fucking truth nandichimbonetsana nemaaccounts angu chimatira kumadzosa but Gulez vataiwa Mainini zamusikuenda nemaaccounts enyu to mungabva mati kutora murume tobva tangokusiyai give maindirova muchindiruma muchita sei but iwewe Mimi I know you very well kuti wambobva wakatolereta munhu asi maipanza munyengerere varume kasi wakarumira mwana dhururu muno mai takaruma musana wese nina wangu kurumirwa dhururu waiza chichikuti zvakazara muZimbabwe zvimadhururu panyaya iyi kati yazonyazoita mavideo akawanda. I just want to let people kuti this is our account yatiri kushandisa panyaya but don't sati ndaita sendakata video inini dangu kupeka short story Malloti I thought kuti achiyashitaura chokwadi kuti Ngende aitokorerwa nakala ende Ngende inini Malloti akatozobata foni akatofenda kuti maya kuti Ngende aitodza kala kuti kandiramba chichii achitokretena waiza ende Mimi chakaita kuti andidzose afind out kuti Ngende anondida inye kuti she was scared kuti Ngende achatiza nini chekuyananisa na Ketina womusingaziwa achatiza nini alright iyo nitsotsonyengerere varume amurwire dhiki but wewe wani pokazoti nini na Ngende there's something going on wakandirova wakandiruma wapedza ndirova wakandirumba Ngende akatora matombo akapwanya TV akapwanya mota yake because ana simba mama kawanda but aitotsha kuprotecta inini atsa kuprotecta inini ndobva ndaenda waiza Ngende atsa kuprotecta inini ndobva ndaenda waiza ndatoenda kudaro Ngende bvato nditi chero zvikanzi mawirana na Mimi tasei usadzoke mwana wamai ndokuchengeta uri koko waiza because Ngende ndiyanga nitadzira ende pamachatsi Ngende ntodawo zvakanaka ka mumiri wako wakatwasanuka waMalloti ungati kachigubu kutanga kachigubu ke oros kachigubu ke oros musadaro Gulez wangu so okay sorry Gulez gugu waiza so chance and the whole story like waiza so apa pana ndisina kunyarara panyaya inongo chitutora na Kismo yati mudaire because ana basa munhu anonyepa tanzi Colourfull akarana Mickey Black ndodana Mickey Black
Mickey Blake antofungi kana chiziya kiss more in a real life. You see, by then inini nyangu pakuti I'll come with the whole fucking story. But Malloti, usa personalize dick. Iwe deep down you know kuti ngenda akudi. Iwe kunditera kwakandita after wa find out my chats kuti anda ku sexira ngende akatotora ega papa chats kuti ndakakuda from this and this. Wakoya uzonditora because iwewe wanga wakufila kuti ngende achanditerere osangogara nini. Waize mwana mai ndobva wanditora nzandadzoka. Waize so iwewe une problem yekuti isusu tinototi alright chero vanokatituka inini ndiri munhu I don't give a fuck because reputation yangu yangotanga nekutukwa nevanhu because atinyebe but you know personalize mboro yet you know kuti ngende doesn't love you. Ndo unotozoti iwe unotozoti ngenda akude ndosika wakayo kanotora semurume aite kodzero dzake semurume ambola marudzi nemarudzi uda kungori wani seke ngenda katondipopotera kanditi Colourfull ngenda katondipopotera kanditi Colourfull wadzoka unochi toti uyu munhu anotitadzisa kuti ase kudanana ini ndinokuda wai wadzoka iwe dongorwa uri because ini ndakati nchinetsana na Mainini Malloti ngende makuseni bva nditsvaga vawana pandiri ndobva yabva nditora vatatono batupa mari kushanza zvananchida. So I feel like ngende pakazodzokera kumba mbuya yakabva yabata phone yangende abata phone yangende ndobva verenga machats ndobva tondoti maya kala itombodonza tambo kuna ngende waize but ndiri munhu wenyama mwana mai zviriko unozongo wabatwa panonaka ende zviri obvious but iwewe mwana mai waize hauti alright munhu achita nemurume wako obva wanditera obva wanditora obva wanditi ndakutera just because ndaona kuti ngende ndiye kutsoma yet iwewe wakandi ndakatodisappointa ngende pakuti ngende akatondudza kuti mwana mimato zvibato tini ndokuda saka achatongokutera tudzoke padhuze so that inini newe atwani mukana but waiza ndobva ndazoti bobva ndotozodzoka waiza natozodzoka natikuzongodzoka zvazvo kuti naro kutongoti maya nangende waiza so neti ndikatisa mwana kangu kuindimara ndakagara pamba waiza mila minosefilopo ngenda dondirore mimo zingatorerete pamberi 2-3 waiza alright nyaya tikuipedzesa. Repetition yangu yakatongotangwa panda nekutsanishwa whether a lot of people are minimum 1030 I will stand up for myself and ndozvimiririra ndiri ayani and I'm ready for everything because ini ndine ma11 angu nangende ningochizoti ndikugara pamba na Malloti we are dating but ningochikwanisa kunyora chat rekuti baby because waitozoti mima nobata phone yangu edotongoti azviziye 2 ngende wewe the reason why wairamba uchinditsomera ndetombokubvunza kuti wani mimi bo but chinja kwa chamiri post mima komba but anyways it's fine. Inini guys I have all the chats everything ndalongo transfer kuti inini nyaya yandichauya nchira manchira panapa ine njaya nchita every day and papa pandrungwe toka video kana ka clip because I just want to vanongowana ndo so that this life because this is my fucking new account so nongowana tivadzita chitu vadzita life then inini nyaya ya kismana basa akwa kana basa akwa waize achafira kujere akakana basa waize kachingokwana pazvimanyaya nezvikatorika defu because vanhu avazviziye waize inye kuti defu number 2 inini ndichaya panapa nema11 nenyaya whether you trust me or not I don't give a fuck but don't go kuti guys don't personalize or masinga kudei out there bombo class ende usambofoka tsamba nemsikana kanako kudariko obva wamunza mumba yechuno kuti mukomana wako wewe ari addicted nevana kanaka. So inini right now ndichanyatsoya nenyaya dzese dzakakwana ma11 everything I just want to saw myself nimunogeza ntesembo kula down so that inini niyatsonopindura Gulez wangu Malloti kuti maya Gulez chinhu ndecheditese zviriko zvakatoitika ngatichengetei mwana kutokudza hanzi kala nenhumbu kutokudza dzinza rekuti ndine nhumbu kutokudza dzinza esteje kutotofari kuti nyendanisa shamwari yako dhangu kuti akumitisana mishka vekunzo iwe tete wandetolinga wana and iwe wacho wakazingwa kutonditi Malloti atrarete 3 pambread but wangokononge murume wako kuwandira kwandiri stereke but anyways guys takuchitanga manje Gulez let's play the game nema11 shato chaya mabridge kumata kwa mabridge aiwa mabridge atiwe pari panapa panonzi pachipa live mwana mai izvezvi yatongo risk life waize kumeendera kujosa ikoko waize tonompedza kanga ndakambokumamisa ndoda kukuvinga this time ndiri kukubolonja last time wakamrova nepush this time adashamu kufanana na kismo karuwarwa